chao. Atenda. Atenda galapa. Mira para mamá. Atenda. Yeah. Waja na mai. Makadize. Mawele mwana. Chiko akulasika njere. Galapa sungoma. Wawe kuna wawe. Yeah, chica la paz. Yeah, lala como mamá. Lala ito. Muribaja na mai. Makadizo yin. Tilipo magadi. Kulibaji kunyumba. Kulise kumba. Nditi kan. Nani? Akusi right. Ya, ndimane mwana. Atichi mwana. Akurasika brain. Yana ngotanga muso 26 tatopedza Christmas. Yeah. Saka tambofunga kuti asi zvakabuda pampane zvaakanwa kana kuti chiba tinoona kuti kutorwa. Kufungwa. Mukati pamaibuka. Koma jema muda kuenda kuma profit akaswaga kuti muloya ari kupi. Sekuru tabviringika but takamboenda kuiri kwese. Hazvina kunyatsobuda. Hazvina kubuda. Saka pane vakazotirairawo kuno. Saka tawo. Yeah, sinishi. Eti. Kuti kana kunjika chako ukamuisira chikafu dai akutoseka chisaizi. Aiwa hazvina kuita. Kuno kukoma uya munobasiriwa. So ndio ushonga wedu. Hakusi kutanga kwake akauya wamwe baba kuti achivasuka njere. But njere kana zvezvarasika. Munhu ulo inenge muchiuziwa kwauri kubva, eti? Hatisuzi. Aiwa mukuziva. Mungalage kuziva imimi? Amukuziva imimi. Sana zvatukuziva. Apa arume wenyu ari kupi mimi mai? Akashaya. Masiyo ndi murume mega. Mbuya. Chiri chiwere chemwana. Apana chondirizo saka tati chimbofambe tinyatsotsanagurirwa kuti chii. Ko imimi mukasunungura mwana azviite? Ndinongokwanisa sei. Dai ndaikwanisa ndaisukufamba. Damusiri kufamba? Ndaisikufamba ndaenda kudziri. Ndangozvisunungura. Saka awa ndiani wako iwe musikana? Ndi mama. Wako ukubereka? Zvakaoma. Ya sure ndikuziziva. Zvinoitika. Eti mumharadzi anokuperekedza kuti akanzwisisa nekutulaya. Handitika? So panapa hatidi zvokuturayana toda kuuzana. Mwana uyu tolani dishi romugeze manja mai. Iro. Tolani dishi. Geza imaoko emimi sisi. Ya, takamageza mimi maoko. Taulira zamoyo menyu. Maira nokurwara kwemwana uyu. Ya. Usanjenjemera maoko ka?
fugamani ane tishira chomwe nali padhuze pana pambuya padhuze pangu pana fugamani nayo sondera padhuze pana pamchonga pana ya lisaipa ya gara ipa basi Alhamdulillahi rabbil alamin maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Ya, ndaziwa mwana kupora. Haupora mwana. Andisisa. Mwana basa mema ndibatsira kuti andatambura. Ati. Pesa hapa mkutenderezana so, Mchitenderezana so. Mbuya ava vari kuenda achitraya kuti ndoda kuona kuti ndiye anogona. So ini ndesaka ndati vageze maoko. Andisi. Uyu ndi mtandangozi usunga aloi pamenepa. So ziri kwa iwo kufuna kana kusada. Anditi. But chokwadi chiripo. Ndechakuti mwana kunoona kuti awa mbuya awa akusi Christmas. Mbuya akuziwa mwana. Ndikukuuza ni mbuya. Nditaurira mimi sekuru. Auda kuti ndikagamisa ndikuparadzoza nembuya. Asi mwana kulwala akambobata. Kurwara munhu ari ngorwara. Asi ndichenda kabata hapana. Ndatoyo kwamuri. Ndati. Kana muchigona kundibatsira mwana uyu ngaapone. Hapana chamunobasira. Ita wacho iye ngazviende kwaari. Nini kwete? Zvinhu zvacho zichauya kwako. Wana wangu ini ndoparidza mhuri yangu. All right wo. Ndondipesa. Muri angati vana ivi? Tati 8 ndasara 1. What? Mavambuya? Mamuri vana wakabereka ngati? Ndakabereka 8 kwasara iye. Jangano ndira ndani? Ulendo uno? Bana. Jangano riri. Ijangano riri mujita. Chabwino. Ngati ukana. Wamvera nsikana? Andungere mtanga. Kana wachiramba. Kumba kwako ndichauya. Jangano ava. Aisa mwana pajangano wako. Wale kupesanisa. Ndingakupesanise ndikukuuza. Aiwa. Chabwino. Wamvera? Sopano ava mbuya ava uyu mwana mumuika apa agona timpasa mankhwala porridge. Anopiwa porridge mwana. Anditoona wafika ageza maoko. Ageza maoko ere. Agala warara. Mwana ndigistereke anofana kuenda chikolo mbuya mwana ngaende chikolo. Tisakatayo kuti ndibatsire ino. Ndikubatsira banji unongalo nabira. Ndiribe. Andina mushonga ndakabata. All right. Andina. Sopano mamvera mai wako. Usadinge kana maprofita kana chiani zinthu zili hapa. Usatsvake zvese tsanangurukupi kana maprofita zvinhu zvirapa. Usashupike pamene pakana kuti udinge chili chonse. Amai ava akakumasule. Mukachoka pano kakafika amai ava munyumba mawo. Mba mawo amai ava. Muli chinthu chonchi. Ndomune chinhu ichi. Pampano kunena kuno pavana wonse. Pavana vese. Umazi aliko liwombo ili guvu. Guvu unoriziva. Amatuzira vana. Sema mgopo takaenda ndaima nangu. Takaenda kumapostoliko. Wakambozvitaura izvozvo. Havana ndikutoshamswa ndizvo zvamuno mama. Kana zviri izvozvo mama sunungura iwo mwana. Aiyo. Itauri kuti mwana wedu arapiwe. Muzukuru wangu arapiwe. Arapiwe iyo kuti vana. Mai vake ndo vandotedzana nawo. Vakangoshaya zvisinganzwisisike. Indi ndatosara. Zvimwe zvinhu ndezvekuti vana imi munozvitsvagira. Mwana uyu anga asingaswera ari kumabhawa. Vana wonse 8 ndi mabhawa. Ndada kuzotsvaga kuti wana. Hanzi kwese. Vana wonse 8 vana vese kumabhawa here. Geza msambuya manja. Hanzi geza ifuti maoko. Hapana. Ali ndi mthu ankhalamba iyi. Mfiti yankhalamba iyi. Uchaziona ine. Chapino. Mbuya iwe mai iwe. Amai wako awandi wali ndi ntchito zonse. So pano chimene ndingachite tanisete pala zimene zochuluka nawa. Asuta zvawana nawa. Chifukwa chakuti atizioneke apa zimene aliyankhula. Chaona ataona ine ndaona kuti chichaitika. Koma chimene ndifuna mbuya. So ndi ama ndifuna kumva talfamba. Kusinoda undoda achifamba mwana. Ngati ulola tikafika iwe ndine tikaponda manda yomalizira ndine. Hanzi kana uchiziramba ione nini tunotsika manda yamene yonse ndi yako. Tunotsika makuwa yana wako.
Vakafarisa. Kana kuti zviramba unoramba rapai mwana uyu kana tichiziva kuti munogona rapai mwana uyu nokuti uda kuzombondotsvaga ndingani kuda kuti vanhu vata saka abulala ndani akuuraya ndiani vanobata misikanzwa yavo iyo vanoita saka uyo anditi misikanzwa mwana wako pamwe akadhakwa nanasodhika vanoswera achitamba musomboti pamwe akudzidzwa kumwa musomboti vada kutsvagira mhosva pamunhu anosvagira zvirwere zvake mupari koma sindiyo mambala chabwino wamva zvintu zvose zimene wadinga ndakumasulira kuti tichite so zengerezwa ndalinda kwawo kuti tizengere titenderere kusvaka vanhu vema next door mambala vachengeta mimba kumagula munhu ane musikanzwa naye mumba ndozoita musikanzwa ndakavarera kusvikira vakure 8 wataka andivapera unata banji 8 apa uyu mwana ali pajangano toto uyu atoba jangano pamwana koma iweyo chabwino zosashupa amayi utuluke ndi mwana uyo akapeze mankhwala asambe mwana nganogeza mishonga ambuya ava amasuka apite ava ngavaendi ndisaone mwana tisamukonzere polichi mwana aliya polichi siyanena kuti ati ndirape ndirapa ndione kuti iwe tikumane ine andiwo kataura kuti ndirape mwana uno ndikuda kurapa mwana tozopedzerana tega ione chabwino ndo zvinoita munhu anogona anopedza marwadzo chiti noti zvekunonangana nevanhu vakagara mambala ndiwetu choti ndinoramba chabwino munyamusa tuke vanja mbuya tingatene chito naye kaswiri handibvumika zvinhu zvomunenge muchinditaura ini ndiri kutoshupika kufambira nyumba kwako choko iri jangano kaita jangano rei omwana akatenge vogitika kamwonona wanani mazvano ane musikanzwa ndivanoswera vachibata mukati memataundi muhasidzikani chabwino anzorasuka saka mbuya imi muri kuti mwana wayo akabata akanwa zvinodhaka saka panapa mainge muchiziva kuti akanwa zvinodhaka mai vacho ndo atinge atifambei semunhu zvakamboguma kuenda ipapo ndikuzvinzisa saka tauya saka ndati inini kana imimi maona kuti kuroyiwa ngavangorapi munhu imimi sei ndazvinzwa hamusiri imimi ko imimi sei muri kuzoti akanwa zvinodhaka imimi hamusiri muroyi ende hapana chamunoziva muri kuziva sei kuti akanwa zvinodhaka vana vane musikanzwa saka orit mafambire empedza kuudza mwana wenyu kuti mwana wayo akanwa zvinodhaka ngatirege kupedza nguva walipira so makobiri alipira makobiri yokuti angene muno mudare iwe kuti mwana ana mazodhakwa iye tiuziva wamudakisa ndiwe chabwino palibe choipa koma tichiisanganisa ndiwe here hai ndikutaura kuti vana vane musikanzwa sekura kubvunza kuti kana iwaongochiziva kuti idoro mazoinde kuno kubhadhara mari chabwino uyu wamwamova mwana wako uja anakuba padhoo ndikuona pali mwana wina ngosundukumuyangana pagirasi anakuba padhoo limutii nkutuluka gasi anachita bwanji hanziko ukuti uyu iwawa ko akadona padhoo ongoredoro here akadona ranga riri doro here ndokubvunzwa ndikuti kurwara kunongoitika umwe neumwe ane marwariro ake umwe neumwe ane mafiro ake wana 8 kusala kwani kore pavana 8 imi makambozvitsvaga here kuti nhaye mwari chii chiri kuitika mukati memhuri yangu vana 8 kwasara 1 inini hangu zvekufamba izvo ndichitsvaga nditozwa kuti zvinotondipa kuti ndiparani ndife nepfungwa ava ari kufa rufuna vanzi kufamba toti iyeyu ndiatondimanikidza handivanze kufarira izvozvi inosvika kunotadza kugarisana nemwana wangu iye ari asara 1 handiti kunzanzi iye ugarisane naye yeti iye alibe vana iwe una mwana wena unaje uri nawo mchipini unawo mnyumba yeti muramba ndoramba hamuna mwana vanda ndinandasara naye 1 koma muna wakale akaenda akakusiya pakasiwa uri kulala nechii chii chiri kuuya usiku chiri kukuita mkazi chii ndinongorota sekurasandisiwa kuti chii muntu wachikazi ukakwira zvintu zolema ngati chonchi muntu wachikazi ukapese chintu chimaika chitambokoko mwana wako ngumati umamfuna mwana amene yeti ndizimene uliangula
Zvinoda kutotiganganisa handichatombodzwisisi kuti muda kuedza kutaura kuti chii. Ndakuuza. Ini chirapaika. Hanzi mwana ndikurapa nasekuru. Mwana nduchisi. Mwana ndikurapa. Batsirai kuti rapisa. Ya. Iwewe choka uzipiti. Hanzi wewe enda zvako. Ndibatsira kuti ndikatoramba ndichitogumbuka. Handingazi muri yangu Sikuti gumbuka uba. ndiri muno ivechi. Iwe uone zvekuti kana wabva kuno. Ya. Apa yakumene. Handisi kutomboda izvo. Ngwatira pini mwana noti kunanga umwe. Ndiwe. Imimi mirai munogona munopedzera naye ndiye akunanga iro hero. Handini ndiandiunza kuno. Dai papasina enda kuziwa sekuno. Asi akunanga hero. Ngadzimba mangu. Sachoka mimba ndi baba wake. Mundakasiwa ni murume wangu. Mamuda amene akakhale pamozi ndi vana vake zimene zili mwene Vakapedza. Anotora nemhuri yake. Anotora nemhuri yake. Kupedzera nasekuru achapola vati. Vawarape kama. Kwera kumene kuimba kwako. Pedzera naye nasekuru achapola. Vawarape mwana wacho. Ndilulapa. Hanzi mwana kurapwa. Sanokana mwana Uyu muda kumudzingire kumba. Hangandiunziri kuno kwekunotaurwa izvozvo. Inini kukura kwangu kwesa saka imhosva yake anga achiziva here kuti munonongwa. Handisati ndagadzikwa nemwana padare. Tsika mai. Handisati ndagadzikwa nemwana padare. mufuna mwana mupe. Handimuurayi. Vanobva pamba. Amumuurayi. Vanobva pamba. Mwamuregerera. Mamuregerera fiti yachikasi yonyimbisa manyazi kukhala makonse kuvana vatha ukakhala kulamulira malo makhala yokukhala fiti yayikulu ukachenjeresa pamuromo asi uchita mabasa akaipa euroi ukuru sasavana uchita sei iyayi usadandaule mai apulumuka mwana wafika pana waponda pano pachisasira hanzi anopora mwana wamukuti mwana pamwana pachisasira hanzi pana padendere remushonga chimaneno achisasira amuya mwamvera chisasira ndege imeneyo mukachita masera ndine ikagba kumene hanzi ndiageyo makata zvokutamba nendoidonhedza iwe yamukuti zvokutamba pana ndofane nguva yamwari mwari ndianonditora ndiyakandiunza panyika pano ya ntota zimene zokazona pamene ngati kutema ndi nyanga kwaiona kumene ikatera hanzi kana uchitema nenyanga yangu unoona ichisvikeko chodabwisa ndichakuti vana wata chinozvisatsisi ndichoti vanhu vapere chochita palibe amene akachita kaosikirwa imisiwa yeaitohasikerwamiswa hapana basa muntu wamkazi asikagonanso ndi chimshachi apo achishandiswa negondo atuluka vuto stereki dambudziko ndakuyamikira chifukwa cha ufiti wako ndiwoipa stereki so pano akajendwa lero mboyfriend ikangogona kamosi kalava yasiya akatundu wako abwera lokakwata mwana hanzi nhasi boyfriend yakauya mwana uyu akararwa neboyfriend nhasi mangwana atosiyiwa nenge akutonzwa kusemeswa chinhu chie chinenge chakutombouya zonse zimene zochokera paiwe mbuye zvese izvozvo dambudziko uli nazo wasunga zinthu so pano akakamwana pamene umene makakadzusa ukagada kumapita napo lero kachita misala kapena kakulapiranji anoti nhasi mwana uyo akutadzirei iya iwasamvera manyasiso hanzi usadaro chabwino bismillahirrahmanirrahim shukran sadakallah umvesa chifundo mkazi ndoipa mtima stereki vangusatsisi ya mbuya wosadandaula mai hanzi musachema mai takulani mwana mwende kukakhale naye mchipinda mfulirire polichi hanzi endai panze apa munobikirwa poriji kamwana tumpe mushonga nokugezwa mushonga anoita zvakanaka asi kumba kwenyu sekuru hanzi vakusvika toona sekuru auda kuona kuti zvikubva waimike kwatamangisa ndiyamakabwera musatamangisa ndikabwera mwamva hanzi munozondidzinga ndakauya musatamangise ine uyu musamtamangise ndi mwana wanu musatamangise ine uyu musamudzinga uyu mwana wenyu munozodzinga ini kana ndavaya iko kuna sekuru ya mwamva mutota zimene zitikakumane akuluakulu hanzi mune tisangani tega tega akuluakulu tidzosere zvikiitika kuvana zvidzoke kumudzi wazvo dai zvatodaro nipano tibuda chokwadi nokuti kana pasina kungonzi uyu udabwisika ndanena kuti samba manja umu kusamba kwako iwe mwana ndokwaimisa mwana hanzi ndakudza kuti geza maoko ngogeza kwako kwaita maoko ndozvaimika mwana kupenga
mwana yako kutoita zviri nani iwewe machiti ngati surudziva kuti kumazinamiza poka uchitangosuzora wakuita pao apa unena kuti ati zitipesanisi vana amene anayamba kale kukugwira koma kukuopa kuti akuuza hanzi kungokusheketa kuti wakudzana anozviziva ndimo maprofita amene ananena choona kuti ndiwe mambala koma makuopa ukafika pakirawa umaopsa maprofita acho anotokutya futi mai nyamalani minyamukani handifungaizvenyama mwana anobikirwa poriji nekugezwa mushonga chita lumpa umtandise akuita sei kongovanai angachingorotomuka chingotaura zvisizvo singambonzwisisika kudya chaiko ukamupa chikafu angachiseka kubva pakrismas otokandoko chinhu chaari kutonwa imvura akabata 2 liters yemvura kudai haamisa kusvika ipera maprofita wamaende zvainzi hapana ngoti mhepo inopfuura zvinoita zvakanaka ya analamanga mkazi uyu alinayo mafana akatamanga mchuno hanzi mushonga anawo wakasunga muchuno shuwa irambe munawo here muchuno hamuna okay nyamukana mai muende naye mwana munyumba apikira porridge unoita basa kokoti ambuya asambwire dzanja anenge wasambate koko tozoonai papati 2 kana ndisirinika kana ndisirinika nyumba kwako pedzerana chabwino